Mhuri yeZimbabwe tatambira mashoko anosuwisa zvikuru. Bhazi rekwaMunhezva raita tsaona Kurutenga apo ranga richibva kuZimbabwe richiuya kuSouth Africa. Pari kunzipo pane vanhu varasikirwa neupenyu hwavo uye vamwe vakakuvara zvakaipisisa. As you can see on that video, guys, zvina hazvina kutombomira mushe. Let me show you some other videos as well. Yes, apo vanhu vari kuzama kubatsirwa kuti vange vachibuda pasi pebhazi pavakatsimbirirwa. As you can see kuti uyo ari kutozama kufukunura vanhu vakatsimbirirwa pasi pebhazi. Zvinhu zvinosuwisa, guys, zvinhu zvinochemedza. Panguva ino izoro reChristmas unenge uchitiwo regai ndifambe ndinoita zvakati zvakati, ndinobatanidza zvakati zvakati kuti mhuri yangu inge ichirarama. Wobva wasangana nematambudziko akafanana neaya, guys. Zvinosuwisa. As you can see, tsaona yatiri kuona iyo yaitika pabhazi rekwaMunhezva. Zvinhu zvinobata ende zvandibata zvakanyanya. As you can see, guys, this is happening and this happened in Rutenga, Masvingo. Apa bhazi rekwaMunhezva ranga richibva kuZimbabwe richienda kuSouth Africa. Regai tinzwe zviri kutaurwa ipapo kuti pari kunzi kudini. Edziendaitika pana pachiko pana richangobuda muRutenga Munhezva Cape Town. Bhazi richangodonha past 5 to 6. As you can see, vari kuchera vanhu vatsitsirirwa. Look at that. Pane vanhu vari pasi apa vakatsitsirirwa, vari kuzama kufukunura bhazi reCape Town Munhezva. Tasai vari kufukura mukati umu. Zvinosuwisa mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinosuwisa zvikurusa. Vari kufukura mukati mune vanhu, vari kuzama kuburitsa vanhu. Kumana vane hama dzavo. That is another video zvakare. Murikuona matrailers zvarasika uko. Bhazi rakatoisa makumbo mudenga, rakatoita manhede, zvirava kuti pakatsimbirirwa vanhu. Nekuti apa hatichatomboona kana magirasi zvamuchose, tiri kutongoona mabhuti, which means tsaona iyi iri kurwadza. Namavadikani, tsaona iyi iri kurwadza zvakanyanyisa. Ina handisandabata hangu kana kuziva kuti pangave pakuvara vanhu vakawanda zvakadii kana kuti pangave pashayika vanhu vakawanda zvakadii. Handidi kunyepa. Kumana. Regai ndikupe audio pavideo iri munzwe zviri kutaurwa on this video zvakare. Sekuona kwenyu vanhu vari kutozama kunge vachiburitswa mubhazi. Zviri kutonzi tikuburitsa vamwe kuno nekuti zviri kuratidza kuti vanhu ava vanga vasati vapera kuti vanga vachiburitswa. Chinhu chakonzeresa tsaona iyi hatisi kunyatsoziva pari zvino kuti tsaona iyi yakonzereswa nei chaizvo. Asi mazira andinoita, these parts of the roads, these parts of the country from Masvingo to Beitbridge ndo panofanira kunge paine Rutenga. Oro handiyaziva kuti zit before maroads ari ikoko haasati apera kugadzirwa. Maroads iwayo akaipa zvekuti anotoda kuti driver anenge achidrive adrive zvakanaka, especially maroads mazhinji edu emuZimbabwe munomu haana kumira zvakanaka given the speed inenge ichifambwa nayo nevatyairi ivava vanenge vachityaira mabhazi iwaya. Saka tinokurudzira kuti vanhu kuti panguva ino yeholiday, please zamaiwo kunge muchidrive responsibly. Please try not to drink kana to rush kana muine kwamunenge muchienda.
semadrivers, please drive safely. Ndinokurudzira vanhu kuti vaite minamato mabhazi achisimuka, mabhazi asati asimuka kana kuti muri kudzimba kwamunenge muri ikoko, please itai munamato kuita kuti nzira dzenyu dzinge dzichivhenekwa, munge muchifamba munyasha makadzivirirwawo nemunamato. Ngoti zvazvo kana nguva ichinge yakwana hatina zvatinokwanisa kunge tichiita panyaya idzodzi dzekutorwa kweupenyu nemusiki, tinotozongoerekana zvaitika, asi chinhu chatinenge takuita tinenge takutochema netariro. So ndo mamiriro akaita zvinhu pari zvino mhuri yeZimbabwe. Zvinhu zvinosuwisa zvikuru. Pane mhuri dzarasikirwa nehama neshamwari mutsaona iyoyi. Unongochitoti regai ndiende kuJoni ndinobata zvakati, nditsvekera vana hembe dzeKrisimasi, nditsvake magrosari eKrisimasi, kana kuti ndinotora zvakati zvekutengesa, ubva wasangana netsaona seiyoyi yakafanana netsaona yatiri kuona apa. So guys, ticharamba tichikupai ma-updates ezvinhu zvinenge zvichiitika patsaona iyo, chikuzai kuti zvakamira sei. Uye pane imwe nyaya zvakare yandichakupai after this video, saka watch the next video about this accident, because pane vanhu vari kunzi vashaika mubhazi irori kana kuti vasiri kudayira mafoni avo, vanotizikanwe oro vane chekuita neukama nevamwe vanhu vane mukurumbira pasocial media. So regai ndikukupai nhau idzodzo after nhau dzinoidzi, then ndichangaramba ndichikupai ma-updates zvakare ekuti zviri kuitika when it comes kunyaya yetsaona iyoyi. As you can see guys, mabags akatodonha uko, vanhu vari kuzama kufukunura, vamwe vanhu vari kunze vakatsimbirirwa nebhazi. Zvinhu zvinosuwisa hama dzangu, zvinhu zvinosuwisa zvikuru, and I don't even know what to say. All I can say is ndingatoti I'm very lucky, because inini I traveled nefamily yangu musi wa9 October. Yes, ndoba ndakatravela ndichibva kuSouth Africa. Ndakakwanisa kusvikawo zvakanaka ndina vana vangu 3 nemudzimai wangu. A few days later then ndoba takaona tsaona yekwaDNC ichiitika zvokuti ndakangonamata ndikati Mwari, ndinotenda nechipo cheupenyu, because ndingadai ndakatosanganawo netsaona iyoyo, asi kuti Mwari vakandirwira mhuri yangu neni tikakwanisa kusvika zvakanaka kuZimbabwe. So guys, ndinongoti ngatiise munamato, tinamatire vari parwendo vari kufamba vachiita nyaya dzakasiyana panguva dzino dzezororo reChristmas. Ndo panowanzoitika matsaona. Ngatinamatei tidzinge mhepo dzemweya tsvina, mhepo dzekuparara, mhepo dzevanoda kuita zvekuromba, mhepo dzinotumirwa nevemadzinza, mhepo dzinotumirwa naSatani kuti dziparadze upenyu nevadikani vedu. Saka ndinongoti ngatiitei munamato uyu panguva dzinoidzi, tichinge tichibatsira kuti vatyaire vasina kudhakwa. Uye kana munhu aneta ipa vamwe vadrive, haikona kuramba uchimanikidzira kudriver. Charamba chikupai ma-updates pamusoro pe-accident, rambai makatarira.